Taizonawo accident yaitika panapa before Mvuma after Masvingo toll gate. Uyu musoro womunhu waita kupfatsuka kudambuka motikari yacho ndeiyi. Vakomana ava vanhu vafiramo vese family yese ishi. Like what do you ndaona paitika accident yakakurisa. Iye ndaona paitika accident akawandisa munyika. Saka tichazvinamatira izvo zvinozona nditori kugoma nichinamata. Satanism painenge ichitsvaga ropa ipapapa. Satanism inenge ichitsvaga ropa kuti mbichana. Satanism baba iriko ende ndopanguva inotenderera ichitsvaga ropa. Yes, samuri yeZimbabwe tichiri kuchingamidza zvakare apa Hot Zim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Naika paitika chiitiko chinosuyisa apa amai venge vaine vana vavo 5 vashaya mushure mekunge Toyota Corolla yavanga vachidhiraivha ichibva kuHarare yakananga kuzvishavani yaita head on collision nehaulage track ringe richienda kuHarare. Tsaona iyi yaitikira tisati tasvika muMvuma after Masvingo toll gate pa 246 km peg along Masvingo road. Zvinorwadza zvama. Ma-eyewitnesses vati Toyota Corolla yaluza control ndokubva yapinda mulane ye oncoming traffic. Izvo zvaita kuti idhumane ndokubva yadonhedzana negonyeti ringe rakananga kuHarare. Amai vashaya vane makore 40 ekuberekwa. Then mwana wavo mukuru ane 15 years achiteerwa neane 13. Pozouyo zvakare ane 11 years ne7 years nekadiki kacho kane 3 years. Zvinobata izvi hama tichitarisa tsaona dzemimigwagwa dziri kunyanya takatarisa iyoyo Masvingo road. Mitumbi yavo yavashakabvu yaendeswa kuMasvingo Provincial Teaching Hospital mortuary for post mortem. Naika tichiti vatyairi tinokumbirisa zvikuru kunyanya nguva ino yeEaster. Aiwa ngatitrayewo kuexercise caution pamaroads tisarambe tichirasikirwa neupenyu. Iko zvino imba yatovhariswa vana 5 vese naamai vavo vashaya. Zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Aiwa tinoti kune vashayikirwa ngatichemewo netariro zvakare kuvatyairi vedu tichidzokorodza zvakare ngatiziyei ngatityairei takachenjera tichiziva zvatinenge tichiita pamaroads. Ma-eyewitnesses aendera mberi vachitaura kuti Masvingo road pese panoitika maholidays yagaroziva kuti inodeura ropa revanhu. Saka zvakare vapa mhosva kuvatyairi kuti ngava exercisewo ma-extreme caution pamugwagwa uye vapo zvakare kuti mota dzedu idzi ngatigarewo tichidziendesewo kumaservices dzigare dzakaongororwa nana makanika. Naika zvakare takatarisa kumagonyeti kazhinji anogona akawanda apa road yacho inenge iri naro zvakare zvinozvo zviri kukonzeresawo zvakare kuti tsaona dzinge dzichiwanda. Vatauriri vakumbirawo zvakare kune vemutemo kuti vape mastiffer penalties, mutongo wakaomarara kuti wese achaita overspeeding nevatyairi vaye vanotyaira vakadhakwa nevanoshandisawo zvakare mafoni vachityaira. Aiwa vakumbirawo zvakare kuti ZRP iito basa rayo vakwanise kunge vachisunga kuti njodzi dzinge dziri shoma parodi. ZRP vakurudzirwawo zvakare vatyairi kuti vareduce speed pese pavanenge vachipesana nemagonyeti. Naika tazotaurawo zvakare namadzibaba Masango ava varwadziwo zvakanyanya nechiitiko ichi. Vakataurawo zvakawanda zvavataura. So pari zvino ngativanzwe vachitaura. Madzibaba kune vamwe vanogona vari kukutangai kukuona izuva ranhasi. Mungatsanangurawo ringava zita resangano nekurondedzerawo kuti madzibaba Masango ndiani? Yes, madzibaba Masango zita rokuberekwa ndeitwa Strive Masango. Ndobva kumamutaro ndokumusha makore koroko. Right. Zvakare ndine chechi yandakavamba 2010 inonzi kubata kuApostle Faith Church inotungamirwa nemutumwa Masango asi ine masangano almost 76 masangano muno muZimbabwe. Wow. Yes, saka iye kubata kuApostle ndini mutungamiriri wechechi iyoyo achizowaona delegation itera kumashure kwangu vakuru watikatsvaga kuti wachitenduka muimba yaMwari chitoona kuti atatewa nemabvudzi nevanomubvudzi jena chaivo vakuru chaivo. Saka chechi yedu
yatanga 2010 iripo nanhasi ingoripo. Vazhinji vanoziva madzivamasango ndiri muno muHarare murugare ndindoita zveback to sender zvakanyanya zvokuti vazhinji vanoziva kuti aiwa madzivamasango ashanda nesu vamwe vachiziva. Saka utanga kutoona nhasi ndini madzivamasango vecho back to sender vanooneka muHarare murugare paAC 35 muna Mambo. Zvinokudzwa izvi baba. Kune vamwe vane matambudziko akasiyana siyana. Vamwe vantombotifonera vachitibvunza kuti tingaite sei, tine matambudziko akati. Ndezvipi zvamunonyatsokwanisa zvamunoti munobatsira vanhu? Inini ndoita back to sender inoti kana mushe manetsa muroi handiswiri kuti vanhu vanongedzerane vachirwisana. Tinongorova munamato unogadzira kuti muroi aite sei adonhere pasi. Like so far mazuva ndine dzimwe hoko dzandinadzo dzakadai so idzi hoko idzi ma1 hoko idzi dzokuti ndakangorovera pamba pako chete panga pane munhu ari kunetsa chiuya ipapo munhu iyeyo akutobuda pachena kana kuti munhu kumuona aripo ipapo. Saka imwe minamato back to sender yatiri kuita. Tine back to sender zvakare yatinoshandisa hari dzedu dziri apapo idzo. Munhu anetsa kungoisa zita rake nepicture imomo muhari idzo dziri apapo idzo kurova kuti munhu iyeyo akutosangana nema1 ari serious. Zvakare tinobatsira marelationship anetsa like kuna na UK ma1 mukoma izvozvi dare rino rakazara vanhu vakawanda vakunze kwenyika vari kunze kwenyika ma UK baba marriages kunetsa ma UK zvakanyanya. Vanhu vari kunetsana vapinda meme mwadedzana vachinetsana zvakasimba asi dzimba dzetiri kudzigadzirisa zvakare munomo. Vamwe varume vari kudzingwa nevakadzi, vamwe vakadzi vakudzingidza futi varume. UK kunyanya UK neSouth Africa Cape Town ma1. Saka zvinhu zvatiri kubatsiridza nazvo vanhu vakasiyana siyana. Saka matambudziko atinobatsira iyayo. Then ozoti pamusha pasi kugarika, pamusha pangu pari kunetsa panoonekwa zvinhu zvitoma, panoonekwa zvinhu zvakasiyana siyana, zvinhu zvakare zvatinogadzira zvipi izvozvo. Saka matambudziko akawanda atinoita atinobatsira. Lock sender ndindoita lock sender inini. Murume anetsa tinongoisa lock chete, mukadzi anetsa tinoisa lock chete. Saka zvese izvo zvinhu zvandinoita tichibatsira nazvo vanhu vakawanda. Zvinofadza izvi. Vamwe vari kure kunyika dzikure vangabvunze kuti okay, lese ndiri kuUK, munokwanisa kuvabatsira variko muchivaisira munamato muri kuno kuZimbabwe? Ndichana baba totobatsira vanhu vakadaro. Tichitovabatsira muno munizvo zvipamasvika panapa ndofunga zvindambobreaka nditeka vanhu vambotipere panze ndakuchitopinda izvo zvinhu kudorova maUK tichitaura pavideo call. Munhu achitaura nyaya dzake tichibva tamubatsira. Kana kune minamato ida kutumirwa kuti iuye kuUK tinoisa paDHL every week tinotumira vanhu 15-10 years kunze kwenyika vatinotumira minamato. Kuna naAustralia chaiko, kuna naAmerica chaiko tinotumira minamato. Saka minamato tinotutumira kana pazvida kunzi zviuye kupi ikoko, kana pazvida kupedzwa kunozopedzwa kunoko. Bozi varoi baba vane nhoroondo, varoi vane nyaya. Saka minamato inoda kuti ibatwe zvine simba. Saka vanhu vari kunze kwenyika vanotobatsira over the phone. Asi munhu ane appointment yake bosi angoti munhu sichingouye tikubatse pafoni kuti panoita mujaka anditeka. Saka munhu anotowana appointment yake wobhuka appointment yako wopiwa nguva anditeka wobatsirwa. Kana kutuma hama yako youya kupi youya kunoko yobatsirwa buditsa newe wacho. Dzimwe dzenguva kuno munhu atoina anoda kuita zvinhu zvisecret unongoti appointment yako wobhuka wobatsirwa. Kozoti kune vamwe vano zvakare vari muno mufuti muZimbabwe vanhu singada kutouya pakazara vanhu tinoita futi appointment futi yevanhu ivavo vachibatsirwa. Yes. Alright. Tine dzimwe hama dzatinosangana nadzo mukufamba umu vanoti tine hama yedu yakafa zvisina kunzwisisika. Vanhu ivavo munokwanisa kuvabatsira here zvakare? Vanouya tovheneka mumatare. Ndisaka katiri mumatare munomu tinovheneka mumatare toona kuti dambudziko rapasa kuti vanhu venyu vasanganire kandi munhu ashaike chichaitika. Totanga taongorora dambudziko parabva tozvikudza kuti ngatichite zvakati nezvakati takuchibatsira vanhu. Saka vanhu vakadaro vanobatsirika ende havakawanda vanhu vari kusangana matambudziko mukati umu vachibatsirwa. Unoziva kuti vamwe vanoti hai ndinonyara kana wasangana dambudziko chechari unofanira kuti usangane vanhu vanozotendera kuti aika tinobatsirwa. Saka vanhu vari kubatsirwa mukoma vanotambudziko akadaro. Ichokwadi. So kurudziro tinoziva kuti kune vamwe hongu vane masangano vanenge vachienda zvavo kumasangano avo. Yambiro yamungadi kuvapa ndevapi zvokuti vanenge vane makore vachienda ikoko hakusi kuti kuvaba kuti vauye kuchechi kuno aiwa but iyambiro ipi yamungade kuvapa padambudziko ravanenge vainaro
kuti rigadzirisike. Isi chatinokurudzira mukoma ndechekuti zvakafanana vanhu vanouya panapo vachizara panapa vasi vese ndinonamata nawo vamwe vanonamata masangano ani awo isi kubatsira munhu wese zvotakatasa zvokunamata kumachechi kureva kuti ini ndikatobatsira munhu iye akatopona chira chinamata kuroma anodzokera kuroma kwakwe onamata ari kuroma kwani kwake chira chinamata kweFM anodzokera kweFM kwakwe onamata ari ikoko saka chinhu changu chete kubatsira vanhu saka zvokuti tikazitaura kuti vamachechi ava neava chiripo nchekuti mweya uya vanoti munhu chechi yekubata chete wakati machechi ese kuti vanhu vese vane matambudziko chero ano asinganamati panapa tinongobatsira munhu nedambudziko rani rake saka wabatsira nedambudziko rako musati mukubatsira vanhu vemwe munhu kuzokutsikana nokubatsira wanenge aitwa chiona mati kuti zvafamba izvi ndo kunozona munhu akuti regedza nditendeuke anopaona kuchechi kwangu handika nditobata ndiri kupi ndiri ikoko kunoti agutsikane zvaaona tusichoti isusu kana vanhu magutsikana vanotendeuka dzimwe dzenguva mumwe munhu une kwako unonamata chako chete chofambira zvafambira choti ubatsiwe zvinhu zviite saka vanhu vakawanda mukoma watirikwanisa kudoma kuti anhengi tingati panapa ne vanhu vakawanda kwete mbichana saka isi kuti vana machurches avo vanenge vachibatsiwa papi pano ende unoziva kuti tine dzimwe nyaya dzekuti vazhinji funga vanoziva wakati history yangu unounza kuona kuti tine vanhu vakawanda vataitira maback to sender zvichibuda like ini panapa chandinofarira mukoma ndechekuti ndofarira kuita zvinhu zvandinogona chandisingagone munhu akataura nesu takakuprofita totoudza dambudziko rako ratirigone tsvaga mumwe munhu anokubatsira dambudziko ripi iroro like vazhinji ndonza vachibvunza zvenyuchi zvechina ndichikwanisa zvipi izvozvo changu chete ini ndoita zvinhu zvokubatsira vanhu maback to sender iyayo zvandatsanangura zvizhinji ndozvandinoita nevarume vanenge vakaneta mumba vai vaiti isu mumba musana yakatangwa iyi aiwa izvo tinosota anditeka ikoko tinosota nevamavakadzi vanenge vaitiwa isusu dzimwe dzenguva pana vaiva vanoita dambudziko remafirebreds vaivai izvo ndinogadzira zvakare kuna vamwe vanhu vanoita futi dambudziko rekuti anoita kuzvimba dumbu zvekuzvimba dumbu zvezvo tinogadzira saka zvinhu zvakawanda zvatinoita panapa saka nyaya iripo ndeyekuti haisi nyaya yekuti kuchechi aiwa kunoku kumatare kwatinoitira matare dzasaka tiri musejari pamba pakasununguka panoitwa matare saka zvinhu zvatinotobatsira zvakawanda baba zvichiyambutsa vanhu tine vamwewo zvakare vanoti ndakabirwa zvinhu zvangu vanokwanisa kubatsirikanawo here vakabirwa zvinhu sinoita zvokugadzira handiite zvokutumira ngudo kana nyuchi handizvikwanise indoita zvokugadzira chaizvo chaizvo saka izvozvo zvinhu ndinozvikwanisa asi depends manje nekuti munhu paakabirwa pacho tikazhinjirira kuti tione kuti munhu uyu pawabirwa pacho pakamira sei ndipatinogadzira papi ipapo kana ari munhu akuvhara mari toda picture yake chete munhu akuvhara mari iyo tinogadzira nepicture yake iroro kana pari pamba toda tsoka yemunhu ndiyatinogadzira naipi iyoyo kana pari panhu pawabirwa something pabata pacho papo tinokuti pukuta uye nazvo saka zvese zvitinoita futi izvozvo asi toita zvokugadzira neminamato wemafuta emhiko panapa like ndo basa rebhodhoro ramuri kuona riri apa rebhodhoro riri ma1 handiteka ndo zvarinoshanda bhodhoro ripi iro resvinga iri ma1 magetsi iyo yaya saka zvinhu zvakawanda zvatinoita panapa isusu zvinofadza chokwadi veruzhinji vangadi kuziva kuti kana chinzi nderesvinga zvinenge zvichireve chii pane mhiko dzatinogadzira toisai mubhodhoro imomo kuti ukauya nepicture remunhu wako akakubira kana akakutsotsa mari yako takarisai imomo ma1 tine hari yemhiko iri apapo ine mugoti pamusoro iyo hari iyoyo futi takagadzira nyaya dzako muhari imomo mune zvinhu zvakawanda muhari imomo zviri serious kuti takagadzira takaisa imomo iyomo ma1 chiro aringave mukadzi anetsa chichekuti mukadzi wangu anonetsa tikamuisa imomo ma1 anodzikama tine dzimwe hama zvakare tinoziva kuchivanhu varume vari kudyiswa munokwanisa here kubatsirawo zvakare varume vakadyiswa tinovarutsisa zvinoita zvakare panapa panouya nyaya dzakawanda baba munotopisa mune nyaya dzakawanda dzinouya nevanhu saka zvese zvetinozviita tichibatsira zvichifamba tanzwa zvakare kuti mune gungano ramunaro paeaster apa kubhindura mungatsananguriro mhuri yezimbabwe kuti mutambo uyu unenge wakamira sei zvatiri kuita mutambo uyu mutambo chabva machurches ese anotungamiwa namutumwa masango ekubata kwaapostori achabva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachange vari mubhindura along shamva road paseri peteo1 apo ndo patinenge tiripo paye like mangwana friday nesaturday ndichange ndimborimo imomo musi wa mangwana kurati musi wa 3 na 4 handiteka ndichange ndirimo mubhindura ndichibatsirana nevanhu vese vari mubhindura imomo sunday tobva tasiya taita opening
yemunamato chitanga kuti wamupi imomo already pagara pane branch kudhara mpindura. Yes, then Monday vanhu watanga kugara pachi watanga kutoungana mpindura imomo kuti bva musi wa 6 handiteka zvichienda mberi kusvika musi wa 12 tichange tiri mpindura chete. Asi mangwana 3 na 4 chamboenda kumpindura kunobatsira vanhu first. Yes, vanhu vazoziva kuti mutumwa unenge ari apa. Saka mpindura yarangarirwa chaizvo. Yes, mpindura yarangarirwa chaizvo. Tine vamwe zvakare vanoti inini ndagara ndine kana kabhutiki yangu ndine mushando wangu kushanda but handisi kuona cheuviri chiri kubuda. Munokwanisa kuvabatsirwa here zvakare nemunamato? Yes, chinokosha pamunhu imhanza mukuru. Mhanza ndiyo inokosha pamunhu. Saka tinovabatsira neminamato yemhanza yekuvhura mhanza munyama uchibva. Chero kumamaini chaicho tinovabatsira kuti gold chaicho ribude pamaini ipapo. Kana kuti maini yako ikuvharwa ikupota chiroiwa, tinokwanisa kuti kugadzira kuti maini iyo iputike mari zvinhu zvifambe zvakanaka. Mamaini uku kundovharwa akamhanza. Yes, saka zvinhu zvatinotogadzira. Saka mabhotiki, mabhizinesi zvinhu zvatinogadzira izvozvo. Yes. Zvinofadza izvi madzibaba. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ini tichitarisa basa hombe ramuri kubata here ringava ripi kune vanhu vane matambudziko? Awasiti kuti vanhu ngavauya vatore ruponeso chete, ende vanhu ngavabate panoponesa. Ende nhau iripo ndeyekuti mabasa totani zvavo panapa pana mwasina todoma atinogona akawanda. Isi kuti mhuri yeZimbabwe vane matambudziko munouya mubatsirwa. Zvazvinoita ndezvekuti mucomment section tinoziva kuti kune vamwe vanotuka vanotaura zvakasiyana siyana. Asi munhu achitaura izvo zvanenge ane dambudziko. Dzimwe dzenguva munhu inenge itori n'anga kana muprofita vanenge vachivengawo zita. Dzimwe dzenguva vanhu kana munhu une dambudziko rako kazhinji unoda kuti uye uzvionere paground. Haisagara tinorwiswa ka. Vanhu vanenge vachingorwisa vachirwisa vanenge vaida kuti vanhu vaende kumachechisi avo, vanhu vaende wandiro usadhikwani kwawo. Saka isi tinochiti iwewo munhu uya uzvionere paground wega. Ende uri kuUK kana kuti uri kuAustralia, uri kunyika dzekunzi South Africa na Botswana, first uchida appointment yako tichikurudzira vanhu namba dzikubuda panapa ndidzo dzavanofanira kuti vanzwe kana kuti adomboona mutumwa wacho ndiwo here. Because vanhu vashandisa zita rangu wawandisa. Yes, vashandisa zita kuti madzimai masango wawandisa. Saka ida kuti isusu muri yeZimbabwe munofanira kuti mukomborerwe ende naMwari hakuna chinoramba. Saka tikuti holiday iyo vanhu ngavafambe zvakanaka futi mukoma. Ndipo panosimuka mhepo dzakasimba apa. Like holiday ndaona paitika accident yakakurisa. Ndaona paitika maaccident akawandisa munyika. Saka tichazvinamatira izvo zvinozona nditori kugoma ndichinamata nenyaya dzemaaccident yapi iyayo. Saka tikuti isusu vanhu ngavaramba vari paminamato vachikumbirira minamato. Pese pavanofamba ngavafamba vari paminamato. Holiday yasvika iyoyi inoda uchenjeri hwaMwari. Dzimwe dzenguva futi kuna vamwe vanogona kukuudza kuti asitaro pose panovaroenda pavanoroya kwete muchana varoya kwatogadzirira kwete muchana. Saka isu kuti isusu vanhu ngavagara vari paminamato. Vamwe vachotobvawo kumunyika dzekunze vachisvika kunoku ngavasaende kumamisha kwasiri paminamato, ngavatore minamato vabatsirwe kutenda. Baba tabatikana zvikuru mataura nyaya yetsaona dzatakatarisana nadzo paholiday. Iyambiro ipi yamungadi kupa vanhu takatarisana nechiitiko nezviitiko zvetsaona zvichaitika? Indi kuti vanhu ngavanamate. 2 vanhu ngavafamba neminamato. 3 tine minamato tataita kudhara zvedu tiri kuitoita kutora kubloka hondo idzodzo. Asi tikuti isusu vanhu ngavagare vari paminamato. 2 vanhu ngavafamba neminamato. 3 ngavasadhakwe vanhu vachifamba vakadhakwa kuti akufamba akadhakwa munhu usvika ndiyo dzimwe dzenguva dzichakonzera accident idzodzo. Saka muroyi anobva anetsa kuti easy target kutageta chaizvo chaizvo. Saka tiri kuti vanhu ngavasadhakwe zvinomwa zvinodhaka vachidhiraivha, ngavawane nguva yekuzorora. Yes. Tinoona zvikuru kunyanya pamaholidays ese akaita sana Easter, Heroes Day nese nefestive season panoitika tsaona. Chingava chii chinowanzokonzeresa? Pane here vakaipa vanenge vachiedza kuita? Satanism ndipo inosumuka zvakasimba. Satanism ndipo anorova basa rake zvakasimba. Holiday baba inotokonzeresa. Ndipo panosumuka Satanism papa anenge atori more powerful achitenderera. Satanism ndipo inenge ichitsvaga ropa ipapapa. Satanism inenge ichitsvaga ropa kwete muchana. Satanism baba iriko ende ndipo panguva inotenderera ichitsvaga ropa. Vanotiteya nzira dzese, vanoita chivanhu chavo munzira dzese kuti vanhu vaparare chete. Saka Satanism inenge yakatomira zvine simba. Saka ipapo pada kutoti panamatwe. Yes. Tinotenda baba. Mune mamwe mashoko amuda kuwedzera zvakare panhaurirano yataitai? Ini ndikuti naMwari hakuna chinoramba mukoma. ZvaMwari zvinozviita
zvega. Ende ndikutedzera kuti kuno vacho vari kuti zvedu zvezvezve ndikambofamba hapana chakandiitira. Indi kuziva kuti kuno mwana asatenda muzvokufamba ngaya ndiedze zvinofamba chete. Kuno vari kuti inini ndanetso chaizvo dambudziko rangu kuno vari tadzirira ndati ngauye panapa ndimuone ndimubatsire asi achaziva kwamunoita kuti kwamukataura murume uyu ane mahwani achakudza testimony yafanira kuti aitaure. Ngoti vanhu vazhinji matestimony tinawo baba asi vanhu vazhinji kana vaya panapa nenguva yeprivate vazhinji vanotya kubudikira pachivhitivhiti. Asi kuti isusu vanhu vari kupona ende totaisa kuti munhu dambudziko rakura kuti aripere iroro ngambo yamboritiraya panapa zvinoita ende zvinoita pfari ndinorapa panapa inini munhu ari kurasika njere zvokuroiwa ndinorapa panapa. Saka tikuti zvese zvematambudziko akawanda. Saka tikuti isusu kana une nhamo yaurunza kuona kuti ishwa inhamo yanitambudzai uya tikuitire munamato tinoibatsira like vana vanenge vachimwa madrugs futi ndine mwana kuti ndikamupa panapa vana madrugs futi akatomaona nematiza saka munamato ndinawo futi upi iwoyo. Yes. Zvinokudzwa ndafarira pamanyanya kutaura nyaya yemadrugs. Tikuona kuti vechidiki vakawanda zvishuwa takutongoti ipandemic yemanyaya yemadrugs vakawanda vachona vari mune zvemadrugs. Yambiro yamungadi kuvapo zvakare kune vabereki kunyanya vane vana ava. Dzimwe dzenguva madrugs ane chimwe chisatanism chiri maari so kuti wana akatopinda vanotanga kudedzana vana vacho. Saka isi kuti isusu yambiro iripo ndeyekuti ngavagare nevana paminamato ende vana kana dzimwe dzenguva mwana ndigona kusumudzwa mhepo enda kumadrugs. Uzari kuno munhu angonotongaya asingade madrugs asingade mumaputa asi mhepo inosumudzwa muona munhu akutopinda madrugs mopi imomo akandwa kuzvinhu zvakaipa. Saka isi kuti vana vanhu vane dambudziko roro vanofanira kuti vauye nawo tichivabatsira dambudziko roro ndese rinopera. Yes. Saka tikuti zvese izvo zvinogadziriswa panapa malokiseni maloko yamuri kuona mari ese achinji ese ane maloko ababa pane maloko akawanda mari pese apa muri kuona apa pane maloko ipo papa akawanda mari ese ane maloko aya. Imhiko idzi pesa tinotenda baba. Pane nyaya yemalokisi yamataura yandifadza zvisingaiti. Tiri kuona zvikuru nyaya yekupomba iri kuwanda mudzimba umo. Chamukataurirawo mhuri yeZimbabwe kunyanya kuna amai kana kungava kuna baba vese vanhu vakungopomba chingava chipi takatarisa kuti aiwa tikuti varume ngavese vakadzi varuzhowa vanofanira kuenda kuisa lock center handitika. Yes, vaise lock center prazi 2 mweya wacho wasumuka zvakanyanya uri kukandidzirwa kuputsa dzimba. Ndakambotaura nyaya yekuti ana mai vazhinji vari kufurirana kumwa zvinodhaka doro handitika havachadzorana. Ana tete wedu mazuva ano havasisiko. Saka tikuti isusu saka unoona dzimba zhinjiwa mijolo yekuwanda chikonzero futi varume wacho futi ngavaone nguva nevakadzi bozi mukadzi ada kufadzwa mumba yemukati. Saka varume vazhinji vanongoti ndakaneta murume chaiye anofanira kunge akasimba musana. Uchiti kana wachinge wakushanda mumba unoshanda zvine mwero ende zvinoratidza kuti mukadzi kana ashandwa anonda shandwa kuti nguva yekubuda kunze inoita shoma. Saka vakadzi vanoda nguva yekushandwa chaizvo. Yes. Vamwe vangade kuziva tinoziva varume kazhinji ndo vamwe anonge achinyatsoziva kuti kana ingava zvinhu zvangu hazvikunyatso mungava musana kana ingava nhengo chaiyo haisi kana kumira. Ichi chamungade kuningirikira toziva kuti vamwe vanogona kutoti manje ndingaende here. Makasunguka here kuvapo nhamba zvakare kuti vange vachitaura nemi kana pangava paWhatsApp? Yes, vanouya pa 0773 066 354 kana pa 0776 581 704 kana pa 0776 581 698. Vanotibata ipapo asi ini handisindotaura. Mafoni anenge ane vakomana vanodaira mafoni. Ininiwo kana wazouya wakauya panapa tikazoonana takupanana private yedu handiteka kazi bozi amafoni andikwanisa kumadaira bozi ndine ndakawandirwawo bozi ndine mamwe vazhinji vanogona kufurawo futi Facebook yedu ikani madzibaba masango profesa handiteka Facebook ito waminamato futi mazuva ano handiteka. Saka totenda asi tikuti isusu vanhu ngavasanyare dambudziko. Uya usati wajiwa munda wako ouya wogadzirirwa musana usimbiswa badza rosimbiswa kuti wakusakura zvakadai zvakanaka. Kuna vakadzi futi vamwe nechimwe chinefu chekuti havanzi kuda kurara nevarume futi. Imweya wakaipa iwoyo vanenge vachishandiswa nemaspiritual husband. Saka kuti mweya wedu fanira tiugadzirise unouya futi wogadziriswa zvinhu zvako zvoita zvonaka. Yes.